tiri mugore ra 2025 mumwedzi wechipiri. Zita ndinonzi Sylvester tafumana kana kuti simbi yebasa. Pano nyaya hadzipere chinopera mabundles. Aiwa mugore ra 2025 rino tinoza vamwe vakanyora resolutions gore rino ndoda kudai, ndoda kuita business rangu, ndoda kubudirira, vamwe vakati ndoda kuunganidza mari, ndoda kuroora, vamwe vakati aiwa inini gore rino ndoda kutenga motikari, vamwe vakaita sei. Asi akasike kutanga vanhu vachitaura nyaya idzi nekuda kwemweya inotitevera. Tinoziva kuti hauzopedzisira zvawakanyora pasi zvichibuda saizvozvo. Iri nyaya yekuti pane mweya inotevera madzinza, koita mweya inongosundirwa nevehukama, nevemunharaunda yaugere, vanenge vachingosvotwa neupenyu hwako kuti iwewe hatisi kuda kuti ubudirire. Zvinhu izvozvo zviriko, ungangozviramba zvako kana kungove nepride yekuti inini yangu nguva isati yakwana ndosaka ndisiri mumba, murume wandakanga ndawanana naye anga asiri wangu ndosaka takasiyana. Mashoko enyaradzo hapana anoda kupinda achibuda kuti idhibhi remombere rinoti hadzigara imomotsi kana dzapinda dzichabuda nekumberi, zvinenge zvisina kunaka uye hazvitendere kuti zvinge zvichiitika. Isusu pano munoziva kuti tinoita matare nana sekuru nana ambuya machembere vakasiyana siyana vanobata mabasa zvinoshamisa, basa ravo riri rekuti upenyu hwangu newe huve upenyu hwakanaka. Nhasi uno ndina sekuru Kadzura Mera. Toda kuti tikurukure mugore ra 2025 tinzwa kuti ndezvipi zvavakabatira vazukuru vavo. Regai ndivachingamidze muchirongwa chinechi, ngatidzifambire. Sekuru nhasi tauya tiri kwenyu kuno. Kwenyu kunonzi kuno kunonzi kuFidelity. Tiri kuFidelity. Aiwa muri kumusha wakanaka ndo masabhabhu. Aiwa tinotenda muzukuru. Atitika. Mukakwazisa here vateereri nekuvachingamidza vatakapedzisira kuonana navo gore rakapera muna 2024 muvachingamidze? Aiwa kwazivai vateereri. Tauya kuzobata basa redu patakasidzira nekuwedzeredza kuendera pamberi kuti tigone kurarama zvinodiwa munyika. Zvinhu zvakaoma kwazvo. Saka tinoramba tichishingirira kuti tigone kuvakiridza dzimba dzedu. Tinotenda taura muromo wandanga wakanaka wekuti kuvakiridza dzimba dzedu. Ndakachitaura ini kuti vamwe dzimba dzinongopera zvisina kana tsarukano, vamwe mumba kupopotedzana hakuperi, kurambana kuri kuwanda. Pane here zvimwe zvinhu zvatingati zviri kuitika muupenyu hwedu isusu vanhu zvinoita kuti dzimba idzodzi dzisamire? Ya zviripo zvakawanda wanda. Umwe anokundikana, umwe unyope chaiwo, umwe usimbe pakubata basa. Anobva kushandisa mhuri yake kuti harini ndega ndidaiso achida kushanda zvinhu zviri nyore nyore. Ona mwana mwatanga kupenga, umwe achingorwara, umwe kudonha chaiko chaiko kuti iye mari ichiita se ichitopinda uri urombo zvakanaka. Mhuri yake mhuri yototanga kunetseka. Ndizvo chaizvo. Pfurira imberi. Saka izvozvo mukauya kwasekuru Kadzura Mera pane mhuri yakafanana neyo tinobatsira, zvinopera izvozvo. Ipapo mataura zvakanaka kuti vauye kwasekuru, but havagoni kuuya namuparanzvongo anove pamwe ndo baba vakabata kana kuti ndo amai vakabata. Munhu anganzvenge sei kuti ambozvifambira ari kana kuti baba vakabata vanenge vachiti pano hatifambe, pano tinonamata hatiri vechechi, asi kuseri tenge tichitaurira panenge vane hukama vanenge vakati wandei. Pana bamukuru, bamunini, sekuru, amai, ambuya. Makaona kuti kudzinza kwenyaya kunomira zvakanaka. Zvinofanira kukushamisa kuti munhu mari iri kupinda zvinhu zvakaoma sei. Saka unofanira kuonawo kuti zvinhu zvinomira zvakanaka. Unosvikawo padhuze nehama yako. Ko mwana ari kurwara chii chiri kumboitika? Wobatsira nehama yako, ona kuwedza kufamba kuti mukoma chinipa iwe mwana tese ndedze kufamba naye kudambudziko rinogona kupera here. Unza kuti anokutenderera mukoma tese kufamba naye munhu wacho. Ngatiti murume wako iwo ari kuramba kufamba, vana mukoma wabva vati murume wako zvaari kuramba kufamba, hatingaende newe iye asipo, zvinozoita kunge atinoti evil appearance, kuita sokunge newe taakutodanana. Saka mukadzi uine vana vake vangaite sei? Pane zvinogona kuitika here zvokuti vangaite kaverevere vachiya kuzotsvaka, havasi kutsvaka kuuraya munhu ka, baba vakaenda havo kaverevere kunotsvaka kuromba. Ko uyu angauya here akabatsirika ari ega zvinhu zvikazochinja, murume akazopedzisira abvuma kuuya neurombo hwake kwasekuru Kadzura Mera? Zvinobatsirika. Iwo zvakakushungurudza munin'ina kana kuti mukoma, unongozvifambira wega kuti aini vana mukoma wangu vari dambudziko riri kuvawana rakumira zvakanaka. Ndakubvunza kuti mukoma wangu chii chikumboitika pamumba pake? Unogona kubatsirika dambudziko riita se richipera, achizozviona futi yega kuti zvandakabata izvi zvakashata. Asi zvinogona kuita here kuti munhu iye anenge akaromba, anenge achitya
kuzvidzorera. Chechipiri ndechekutya kurodza pfuma yaakaita se yaakawana mazuva zvanga zvakufamba. Anenge achiti ndinoita murombo zvekare ndikapfeka mazvigambo. Ndizvozvo. Asi vamwe vacho varipo zvinani kuti uite murombo mhuri yako unayo. Okay. Nokuti upfume mhuri urambe uri wega. Kwa wakafa pfuma chinosara nani? Hapana. Pamumba ipapo hapana. Saka kuita murombo mhuri yako unayo inofunga zvakajeka. Zvakatonaka izvozvo. Handiti. Tozotiwo zvekare mudzimba imomo vanhu havasi kugarisana zvakanaka. Kurambana muZimbabwe hakuzi kupera. Vakachata nevasina kuchata vanga vari mudzimba dziri kungoperera panzira. Chii chinokonzeresa kuti chakanyanya chinokonzeresa kuti vanhu vasagara vese sekuru? Ruchiva. Vanhu vanenge vachichiva mararamiro anongochiita. Umwe hadi kukundiwa mukurarama kwake. Umwe ane motikari, umwe haana motikari. Umwe ane imba, umwe haana imba. Umwe agara zvakanaka anenge kuti dai ndanga ndiri inini anda kuti zvinhu zvacho zvese zvakanaka izvozvo zvekwaari iye zvisava nomumwe munhu mukurarama kwake. Saka ndizvo zvinowanza kuitika chaizvozvo. Saka anoona kururuza mari yake kuti uyu munhu ari apa da kuti arambane nemurume wake kuti arambane nemukadzi wake nokuona mararamiro muchita papa imuna kubuda muGD6 achiti mana dai ndiri ini ndiri mupi ndiri mumoto umu anobva tsvaka mushonga mukadzi watanga kupenga utanga kurwara musha waparara mwaka unobafara kuti hatafanana zvinoitika izvozvo. So ndo uroiko uroi ndizvo chaizvo. Saka munhu akadaro munomuita sei kuti munhu auya achida kuzobatsirwa akupenga ari kupengeswa kana kuti nesmall house ari kupengeswa nevanhu mumaraini kana kuti ari kupengeswa nehama dzake ana tete chaivo vanongoti mwana wahanzvadzi yangu asina kuti aite imba munhu vaita sei? Kutaura kwete ndokuti pane vamwe vanhu vakatadzirwa nedzimwe n'anga vakambofamba vakafamba zvakaramba vakauya kwasikorodzerwa mera zvinopera takauya kuzobatsira kuti vanhu vagone kurarama mune zvakanaka. Ende pane imwe misha inofiwa zvisina tsarukano misungo yotakaya nayo yokusunga kuti munhu akasvika pamapapo hapabude akaita zvokutamba anowanika mangwana kusena ari ipapo zvakanyanya. Isi tinogadzira zvakafanana izvozvo. Saka munhu usanetse kana wakambofamba wakafamba ukashaya kubatsika padambudziko rako ukauya panapa tinokugadzirira zvinoita zvakanaka. Ndikubva ndarangarira imwe nyaya yemhuri yakanga yafambazve nekuda kwemukadzi uya wakanga achingodonha akanga achibva kushambva uko. Nyaya yakazopera sei? Mukadzi uya asei? Mukadzi uyo nemhuri yake yese akatouya kuzotenda panapa kuti kuna asingafungidzire kuti muchazvigona funga akaita 3 days achigara panapa tati usaende da kuti zvinhu zvinouya zvichikuhwarisa izvozvo zviuye pano ndizvioneni kuti ashati munhu uyu zvinhu zvekumuteera kuhope kwake zvinhu zvekumuhwarisa uyu da kuzviona panapa hapana chakaitika. Ndakamurapa mukadzi yene mhuri yake akaita zvakanaka akapora akaya kuzotenda akandipa motobheki kuti sekuru motobheki uyu asi nekustadza kuziva kuti handikwanisa kudhiraivha vanatengesa motobheki uyu vanabatsika nemari andakawana pamotobheki wacho. Asi kwaive kutenda kwanga kuri kutenda kusiri kubhadhara kwaakaita kuti kubhadhara kungotenda mashandiro andakamuitira kuti zvadi munhu uyu hazvandifadza motobheki usekuru. Ini munhu uya makamamubatsira pachena kana kuti akaridza uwi nekwatiri mukati uya zvako. Ndizvo chaizvo. Haana kana mari yedare yakabvisa haana kana chii akaya nekupi akaya nekusrai media vanamubatsira padambudziko rake akagara panapa 3 days ndakamubatsira akaita zvakanaka akaenda akazotenda kuti sekuru makaita basa. Paive nemwana futi mumwe aiti ndokuchamba futi aiti kana ari kumba kwavo aijamba juroro kari katete kudai asi kaiti kakabatwa zvikange zvamubata vanhu vakuru vaitadza kumubata. Zvakafamba sei paya? Akauya futi panapa ndakamubatsira futi muzukuru yeye. Saka inyaya yekuti anombotenda akataura ndakaenda kumapostori ndakamboshandirwa zvakaramba ndakaenda kudzimwe n'anga ndakabhadhara mari asi sekuru ndakaenda kusrai media kuti mari yandaishaya vandafanira kushandisa kuti mwana wangu aporo yapera munhu anenge ndisina chido chiriko. Saka sekuru mukandibatsirewo here inini mwana akaita zvakanaka ndozoita se ndozobhadhara ndakati aiwa haregai tikubatsire muzukuru ndakamubatsira muzukuru yeyo muzukuru akaita zvakanaka akazoita kuti ashoti ndakamuita sei makaita basa sekuru mwana wangu wapora. Handiti ndizvo chaizvo. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tiri papa pane nyaya yekuti tati kutaura nyaya yekuroyiwa ndezvipi zvimwe zvinhu mataura zvokuti gore negore vamwe vanhu vanogona kunge vachingofa ndezvipi zvimwe zvinhu zvatinofanira kukasika isusu vanhu vanorarama mukati menyika ino yeZimbabwe asi kunyange tichigara zvito kana kunze kwenyika zvinezvi zvinoza kuti zviri kuitika muupenyu hwangu kusafamba kwezvinhu mweya yekusundirwa nehama kana nevavakidzana kana chii chawo chinooneka
izvozvo mukurarama pane zvino munhu wese paukagara unofana kukurumidza kuzviona. Munhu haasongoda kurarama kwaumwe munhu. Ine usararame uchiti inini inini ndinondorarama ndiri pana Mwari. Chivanhu chakakura. Chivanhu chakakura. Ndosaka panga pane mhondoro, pachitova mafuwe, kuti mvura inaye chichisesei. Zvine zvino zvaakunetsa. Vanhu akushora mhondoro, akuita sesei, asi chivanhu chiriko. Mukurarama chachivanhu chiripo. Munhu iva ukada kuzviona iwo, ita zvekuti ngoda kuedza kuti inini ndikurota hope dzakashata, hama yangu yakafa, woenda kuna sekuru ukadzuramera, wokutoona mushonga uwo. Enda unodai so. One kuti zvakufungidzira iwo azviite here muupenyu hwako iwo. Zvinhu zviri kufambira zvakanaka. Tabete tichitaura isisi nyaya yekuti pakugarisana mudzimba pari pamwe pokuti mukadzi anorara akangotarisa akasviba mwoyo akatarisa kumadziro, murume akasviba mwoyo akatarisa kumadziro. Zvinokonzerwa nei izvozvo? Izvo zvinokonzerwa futi nemunhu anenge achichiva mukadzi asiri wake, obva amushandisira mushonga. Pane mushonga unonzi gona turuka. Mushonga uwo kana ukapindwa murume akapinda mumba, hapana anonzwa kuti munhu mapinda mumba. Mukadzi anoitwa zvaanoitiwa, hapana chinochinja ipapo. Asi anoziva kunga ari kurota, kunga ari kuona firimu, kunga asiri kuziva kuti chii chiri kuitika. Ozoita zvekupepuka kuti inini pfungwa dzangu hadzisi zvakanaka, kana nyama dzangu dzakaneta pane zvaitika. Ushaya futi shungu. Saka izvozvo zvinokonzerwa nomunhu anenge ane ruchiva newe uchifamba kuti uyu munhu ndiri kumuda, asi kuti aise shoko rake iroro anenge achikundikana semunhu anenge ane murume wake, anobva aita kutsvaga mushonga wobvarara naye uri usiku nemushonga. Sazvura kuti munhu wechikadzi kana akatanga kungoona achiitwa bonde nemunhu waasingazivi ozoshaya shungu nemurume akamubvisira mari, zvinoona kuti pane chiripo. Chiripo zvokuti akasa kutoshinga nekufamba, anopesera murume uyoyo aramba mudzimai wake. Murume akwanise kuzorarama ega vasina mukadzi wake. Achingomubata murume amubata iwo asiyana inini zvakazodai so. Maporepo anenge yakuwanda yekutaura mukadzi achitaurira murume wake. Saka murume achimboshingirira, asi anozopesa zotese azoti shamwari chimboenda kwenyu, regai ndimboti zvakamira chikati enda kuna tete womboudza zvakamira sei, asi inenge isiri mhosva yake manje. Kushandiswa anenge achiitwa nomunhu anenge achimuchiva pakufamba kuti regai ndimbodai soko nomukadzi uyu. Saka munhu iyeye ari kuitwa bonde nechikwambo iyeyo kana kuti negondwa waturikwa anogona kubatsirwa here mudarira sekuru kadzuramera? Zvakanyanya ndosaka tazvitaura kuti vazhinji veZimbabwe vazvinze kuti vauye vabatsirike. Ipapo tichiri ipapo tataura nyaya yemukadzi anenge achiitwa bonde nezvikwambo. Ko isusuwo kuvarume mukadzi anogona kuuya akakuita yese akakubata akaita member kana zvimwe chete zvakafanana haimuke zveshuwa. Mushonga chete naye munomu yekuti utano kugadzirayo kuti imuke usabata mukadzi wako, inofanira kutomuka. Kana yamuka wozogadzira kuti kana munhu anouya azokumwira mukadzi uyo, chokutanga ndotakatasa musungo pamusuwo. Ndechokutanga ichocho. Sabata mukadzi wako kupa mushonga, iwe usati kupa mushonga tokupa musungo kuti enda uteya pamusuwo. Woteya pamusuwo paka mushonga uyoyo, mozopinda mumba, wotora mushonga wako woisa pasi pomubhedha. Wotora mushonga wako woisa kupiro, zvapera. Achingouya akuuya, munogona kutomutsana so kuti mukadzi wangu pane zvichaitika, teerera unzwe. Kana muchiti mune mari mushemushe, zvadzika mushemushe, muda kuti kuona zvikona sekuru kadzuramera, anokucheka inyora. Wokucheka nyora pamhanza apo. Achiuya mese mwati nyora so, motova kuti munhu yakuuya uyu. Munobva matomuziva kuti munhu akamira zvakati ndinhengo uyu. Kana kudona kwanda panze panonzwa kuti apadona munhu panze apo. Zvotonzwika izvozvo. Sekunzi kadzuramera anozvikwanisa izvozvo. Munototeya musungo kuti mubate zvakanyanyisa. Mubate mbavha iri kutibira bonde. Izvozvo kumunhu wechirume chii chinei chaitwa kuti inini chero ndikabatwa ndikaitwa sei, chero ndikadya mishonga yakaita sei haimuke, chii chandiye ndaitwa inini? Anenge akudhaivheta, akubvisai shungu kumukadzi, watova mukadzi wake ndiye. Ndezvanenge akaita, anenge atokushanda, munenge chimirira nguva yake anoda iye. Kana mudzimai akakubata so mudzimai yake hapana zvinokwanisa kuitika ipapo. Hauna kana shungu. Ndizvo chaizvo. Une mudzimai wechimwe chinhu. Asika isisi techingoti ndinofunga ndakaneta kuneta. Uya tukupe mushonga wokugeza muzukuru. Uya kuti mushonga wokugeza zvinopera. Handi kudzokera muvanhu kuti munhu anogara nedambudziko iroro achingoti ndinofunga nekuti ndakaneta, kana kuti ndine stress, kana asingazivi kuti mweya yakaipa inoda kutoita sei, ida kutobatsirwa iri kukonzeresa kushaya shungu ikoko. Ndizvozvo. Ngatiti munhu ari kungoti akasvika pabasa pari kutorwa vanhu
atorwa paverengwa vamwe chero vamwe vakatokwana iye anongonzi adzokera kuzodzoka hako mangwana asi iye chiri kudiwa panchekuti asatorwe kubasa chii chinochiitika muupenyu hwemunhu pane zvakawanda zvinoitika mukurarama panhau dzafana nedzodzo dzebasa idzi chimwe chacho unenge uri munyamwa chaiwake iye ega zvokuti munyamwa anofanira kupiwa mushonga wokugeza wokubvisa munyamwa ozopiwa mushonga weraki wokuti kana apedza kugeza kubvisa munyamwa wake wotora mushonga wake tase wozora mafuta yake wozopiwa futi mushonga wokuti anofanira kugadzira kadumwa kana kuti kamudzi kokuisa muwaleti kuti kana akasvikawo pane vamwe anofanira kuonekawo semunhu mhanzi yake ichipenya ndo zvinodiwa izvozvo zvimwe zvacho ndozvokuti vabereki chaivo chaivo havadi kumusiwa vari vega uchibuda pamba chiti munhu aenda kubasa anda kukuona nguva nenguva uri pamba pamubereki zvichiburikidza kana kuroora chaiko chaiko mubereki haadi kuti mwana aroore anenge aida kumushandisa kuti arambe ari papi ari pamba gudhu anokura mwana yeye kusvika kuti amuombe kuti akochiwe munhu wakura saizi yekuroora yasvika yekuroorwa yasvika asi semunhu asiri kuroorwa vabereki anenge achishandisa mishonga kumunhu yakafanira neyeye asi saka yakatiri isisu tinomugadzira handizvo zvinopera pane mabasa amakambobata tambotaura mamwe aya evamwe aya vakanga vakabatsirwa muno mudare rino pane rimwe here ramuri kurangarira dare ramunoti iri vanhu havanga vatenderera kune dzimwe n'anga kumaprofita kupi nekumachechi asi vakashaya zambuko asi pavakazouya kunoko ndakavabatsira pane vamwe vakauya kunoko hanyaya yekuziva hangu kuti vanogara divi ripi asi vakauya munomu vane dambudziko ravo rokusawirirana pamba nepamhuri yavo nenyaya yekufiwa achida kutsvaga munhu anouraya vamwe padzinza vanhu vakauya munhu akavabatsira vakaziva muvengi wavo akaziva muurayi aiuraya mhuri dzanga dziri pamba takavabatsira dambudziko iroro rakaganuka iye nyakubatwa uyu akabvuma here kuti zvinhu izvi ndindai zvikonzeresa pana pakaya pana panotobvuma ndinomuudza kuti ukaenda kunoroya futi iwe wachewo ndonondofa ndinomuudza kuti ukona bata akangozongomuka futi kuti anouraya mwe munhu anoparara kune vamwe kavanoti sekuti ndatomboya kumatare kuno ivo vane girazi ravo so ravanotoona kuti Sylvester nhasi afamba aenda kwasekuru kadzuramera zvoti pandinozopedzisira kuzosvika kunoku nezvandichapuhwa zvese kunoku hazvisi kushande nekuti iye anobva aitawo zvifumuro zvinoita kuti zvandienda fambirawo inini zvisaite vanotiona vaya vanodzivirirwa sei vanhu ndakasangana naye munhu yeyo kunoku akaya achida kundiedza achiti dzimwe nguva ndinoona kukundikana akandiona pasocial media kuti kamwana kadiki asingaziti kadiki pamutumbi asika zvinobata zvihombe akasvika munomu achipinda pamusuwo apa girazi rangu rakaita black laita black kudai ndabvapinda bhagara pasapa ndabva taona apa ndabva ndavabvunza kuti mauya makakwana here kuti takakwana hamuna kukwana pane asipo apa saka anga asipo ndisisi womunhu akaita izvozvo ndaida kuti azive kuti ukona zvaita hanzvadzi yako here vanga vaya nevamwe hama dzanga dzauya idzi asi anga asara iye ndiwo munhu waaishanda naye pamabasa yake ndabva ndamuudza kuti ukona zvawaita izvi zvakonzwa newe saka chega ndikuudza kuti hauna simba ndabva tora mushonga wangu uri mukagirazi mushonga uri pawo ndabva ndapa pagirazi payapa ndabva ndatema nyora tatova reza ndabva ndacheka nyora pagirazi payapa girazi ndabva chena ndabva ndapa mushonga kuti imwa abva amwa tarisa pagirazi apa kuti hausiwo uchabuda here apo abva abuda pagirazi yachizviona tati ndiani zvazi ndini akaombera maoko akabvisa $200 yefaindi pana pakagara musantaura serious auya kuzondiedza vanhu vese vakangana vese abva ataisa pasi kuti saka tikutsvaga muroyi ndowataya nayo zvakaitika pane izvozvo mataura nyaya yegirazi saka kunoku munhu kana achida kuonawo muroyi wake kana ari kuvashandisa paurombwa girazi riripo zvakadarikidza zvakanyanyisa zviriripo anoona zvaanda kuona zvese anozviona pane vamwe here vakambouyawo futi uyu akasvibisa girazi kavo but kune vamwe here vakasvika vakazoona muroyi wavo mugirazi muno mudare rasekuru kadzuramera varipo vanga vaine dambudziko rei vavo vanga dambudziko roda kuona muvengi umwe akanga ari kamukomana so kaita nge munhu kane chirwere chenyika kachiondoroka kamukomana sefanga kaimwawo ropa here good kakachema apa indi kakasina kana mari tati ashamari mushonga unodhurawo akati sekundibatsira akamubatsira akaona gogo vake pagirazi
gogo vake akabereka amai vake ndo vakumushungurudza. Naimi sekuru kana uchiona pagrazi nanza ndamboronawo kana uchiona pagrazi waona muroyi wako unongomona akagara pasofa zvakuenderana kuti nguva yaari zvaari kuita panguva ndezvipi. Pamwe angachisuka mapureti kana kuti akutsvaira mumba kana akagara pasi ndomunomuona achakaita saizvo. Unomuona panguva zvaanenge achiita panguva iyoyo. Ko zvaakandiita muupenyu hwangu kuti inini nditambudzike ndogona kumuona here achindigadzira mishonga mugrazi zvinenge zvakuda mari zvinodhura izvozvo mai zvinoda mari yakati wandei. Tenge takatanga tikudzoka kumashure tichimutaurira plus iye mushonga wanomwa anomutomba mushonga wakati wandei kuti atore nguva akatasa pagirazi tichiita zvatiri kuita naye. Hatizota nguva ididi kuti akaona iti waona muvengi wako zvapera. Aiwa anofanira kutora nguva yake achiona achitsanangudza iye zvake. Ndiona kutsanangudza nekuti itai zvamaita achiita zvanga achiita panguva zvinoitika saizvozvo. Saka paunongochiona mugirazi pepe munotopindurana here nemunhu iye akakuroya here munogona kutaura augona kutora asi unomudza zvokuita unongochimuona uchimuudza zvokuita kuti simudza musoro wadai so zvaunonge uchida iwewe ndozvaanoita asi kutaura iye haagoni. Kutamisa uso wako anobva daiso tasa kurutivi anobva daiso. Ndinoda kubvunza kuti muri kundiroyere chimambuya ndenge ndanetsekana katoda kupindura. Alright ndinoda kungodzikisa nyaya yegirazi handisati ndambonyanya ivhudzisisa. Saka kana munhu ataura aita zvandandichida zvese ipo paipai ndinozosvika kumba here iye akuziva kuti ndandiri kugirazi. Anoziva manje anobva andiita double iwewe manje unobva kuno wakasimba mai kuna sekuru zvokuti hafaniri kusvika kumba kwako ikoko. Alright ndezvipi zvimwe zvinoitika minana inoitika pamagirazi ipapa tipedzise nyaya yemagirazi. Magirazi iripo ndezvokuti pane rimwe riri fainari asi rinoti dhurei futi unobaya girazi racho iwewo sezvamuri imimi so maona girazi rangapo pana amai pana baba pana ambuya muda kuti munhu haafoyi munobaya girazi renyu roye robva raita ropa zvatopera muchisvika kuma wasvikira mariro munhu anobva afa. Saka inenge go back to sender good. Saka tati kana vanhu vatadza kune vamwe vanhu ngavadzoke kuya kunoko. Kana ambofamba akafamba kana zvakona kwaakafamba ikoko ngaadzoke kuya kunoko. Alright. Apa tataura nyaya yego back to sender kapi. Hatimbodzika inayo nyaya yego back to sender. Ndeipi imwe nyaya yakanga yanetsa mumwe munhu kana kuti mhuri yamakavaitira go back to sender vakafara nebasa ramakavabatira? Ivavo ndakaitira hamuzi muno mandi wokunze. Hazvina basa taurai zvakaitika muupenyu hwavo. Zvakaitika muupenyu hwavo umwe anga asingaroorwe kuti vanga vari 4 tsaramadzo vakaita iwo musikana 1 vakomana 2 saka iti akaroora mukadzi waenda achiita saizvo achingoramba uyu musikana anga asingaroorwe saka aishandiswa nevabereki kuti inini vabereki chii chikumboita akafamba chibata vabereki vavo kuti toshandiswa nevabereki saka inge riri nyuto kuti vana vaya pavakaenda kunze vanga zvaaitarisira kuti vana vaya vanotumira kuvabereki vavo sezvinhu zvakarema vaitumirawo zvavo zveapo neapo zvanga singafadze abereki kuno kuti vachivati pana angu 4 wese ari kunze uku ini ndikukundwa nemunhu ari munomu ndichirarama zvakadai so ndobva vanavatsvagira mushonga. Ndizvo chaizvo vabereki ndovakatsvagira vana vavo kuti vaite vasaroore vasaite dzimba asi vana vakazofamba vakabata kuti zvinhu zvikuita se zvikukonzwa nevabereki vakaita mishonga yavo mishonga yabva muri kuvagadzira. Ndizvo chaizvo makaita sei kuti dare rakazopera sei dare iroro? Dare vakaramba noushinga amai acho akaramba noushinga achida kuenda kunokanganisa mhuri yavo amai acho akafa baba ndovaripo asi baba akabva amira kukanganisa mhuri yavo. Saka kutaura kuno kwatiri kuita upenyu hwevana ivavo zvaane nguva yakadi wasanduka here? Zvaraiti mukadzi uyu akatofona bhudha achiti hanzvadzi yakaroorwa umwe mukoma wokutanga uyu wane chembere ana yakatora kugarawo naye asi 2 ava ndovasati varoora saka totenda kuti aiwa makaita basa vatomira futi mushonga muda kugera kubvisa munyamwa newe rake chichisesei kuti zvimwe zvinobatsiridza iwe uchigonawo kutaurawo izvo zvichiteerawo mumashure zvichiita zvakanaka achiti kuti vadzi mushonga woshanda uri wega usingatauri hava zvibude zvakanaka. Saka go back to sender yese inouraya here sekuti kana zvakuenda nemuridzi zvaakuda kuti munhu aite munhu uyo ndaiyo ndoonotaurira kuti handiti aremare ndoti astroke ndoti ashaye maziso handitoti ararame ndoti afe zvaunenge watora muridzi unenge waenda ikoko ndozvinoita. ndingati go back to sender yakashata here?
nekuti vamwe vari kutika wadzorera munhu abva afa toti chiva watanga ndiye kuda kuraya inini saka indadzorera wamudzorera zvinhu zvake zvinhu zvake ndizvo zvinosvika zvamupandukira zvaane ukasha ndizvo chaizvo saka tinoti aurayiwa nezvinhu zvake ndizvo chaizvo vateereri tiri kukurukura tina sekuru kadzoramira nhasi mugore rino ra2025 mwedzi wechipiri tida kunatsonzwisisa kuti matambudziko ari kusangana nevanhu mugore rino makanyora maresolution asi tambotaura kuti hazvizi kufamba waedza wabva pano warorwapo kumba kwako yatoo game park mwana wayo ndowayera soko mwera nzou vese varumba mavo asi hakusi kuda kwako mweya yakaipa inenge ichikuteera ndosaka tiri kukurukura nasekuru kadzoramira patiri kukurukura nyaya iyi fananidzirawo nezveupenyu hwako kuti zviri kufamba sei zvinhu zvakamira zvakadai sekuru kuna vamwe vanhu tambotaura paya kuti vakanga varomba vachirombera kuti zvinhu zvavo zvivafambire zvakanaka mubereki anopedzisira pamwe akushandisa vana kuti bhizinesi rake rifambe zvakanaka ko munhu anogona kungoita bhizinesi here zvisina kuromba asi achibatsidzwa nemishonga kuitira kuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka asi asingadeure ropa revanhu ndizvo zviripo izvozvo ipapo ndinobatsira ipapo izvo zviripo zvinenge zvidawo raki nemukoka ndopanoshanda mukoka kuuya kwevanhu kutanga kushedza vanhu kuti kana une storo yako neshopu yako hapana kana une bhawa hapana munhu andase anodarikira neipapo asina kukona saka izvo zvinodiwa kana kuti semunhu kana kuti muti une maruva nyuchi toda kugadzira uchi waene haidarikire pane muti une maruva inokona inogadzira uchi waene ndezvetinotokwanisa kuita izvozvo zvisina kana kuti wauraya munhu wachekeresa vanoti kuchekeresa zvinogona kuitika kuromba kwacho ine handirombese asi ndinobatsira vanhu vanoshupika zvoukuromba zvourombwa izvi aiwa divi iroro handiko asi kubatsira vanhu vanenge apindwa nenyaya yokuti kuti akushandiswa muurombwa da kubvisa urombwa hwaanawo munhu uyoyo aiwa ipapo ndinobatsira zvinogona kuitika here kuti pandenge ndichidana naye ndichigara nemukadzi wangu oisirwa futi mushonga nevanhu vasingamufarirai kuti aende kumwedzi kasingaperi kuti tishaye bonde mumba varipo izvozvo zviripo izvozvo zvokuti nezuro kurepo zuro zvakaitika izvozvo zvinoenda zvokuti takudzoka futi kukuvengana kayake munhu anenge achikuvenga iwoyo ndanokonzera kuda saizvozvo kana kuti ana tete havadi pamumba ipapo kutange murume wako zvaiwana nakuna bhodhi wavo havachaigirwa akigira iwewe saka havazive kuti ada kuti awanza dzinza mupi mumusha anobva avenga kuda kungoda zvinhu zvokudya zvezvo kuti bhodhi ane ice cream apa sisi bhodhi ane machips apa sisi saka zvino hazvichapiwa sisi zvapiwa mukadzi anobva ati arege atimugadzire saka mugadzire achaita se achaenda kwavo oita saizvozvo dambudziko robva rapinda pamusha kuna vanhu vanosangana nenyaya yekuti hamheno zvinongoitwa mukati meupenyu kuna vanhu vakawanda vari kupenga sekuru kuno kudare kwenyu vanobatsirwa here uye makabatsira here vanhu kupenga kune pakasiyana-siyana kupenga hakudi pane kumwe kunenge kwadzikisisa kuti uyu munhu uyu zvaari izvi hachabatsirika panomwe kuti achangotanga tinobatsira ndinomubatsira munhu anoita zvakanaka saka panomwe kupenga kuti kana ukamuona munhu wacho kana kungoenda kuenda kuauti anongoenda kana apa so apa woita kana kuenda wozvibatsira kana kuita weti kuenda ngapa so zoti munhu watase wane nguva panomwe kuti munhu anogona kuziva kuti apa mota iri kuuya iyi regai ndijambe road umwe mota chinda inotomira kutomirira iye kuti atange across utoziva kuti zvaane nguva zvafana nekuwa toti fai kana kuti buka panoona munhu umwe anogona kungodonha katika 3 kana 4 pazuva umwe anogona kudonha kuti kana anga akatsvana moto saka toti ifaika yaane makore inorapika asi inogona kutora nguva kuti irapike asi ichangotanga iye haifanira kuita wiki nenge ndatoirapa tambotaura nyaya yevaroyi munobata varoyi here varoyi ine handibata sindinouraya hamundi zvekupedza nguva muchibata daini ndinoteya ndinoteya musungo kana ndateya mangwana kusendefana kuenda kunosonda kuti musungo wangu uyo wabata here ndozviripo saka ndinoteya kana ndakatadza kuona kuti wabata ipapo ndakarara inini ndoziva kuti musungo wangu wabata asi wadimbura kusora kwezuva pane zvinoitika kana muchiti wadimbura mandashona yadzika its good zviripo ndezvokuti umwe munhu anouya kuzoroya mushonga wanenge ndaisa pandange ndamuteya payapo iye anogona kuuya newake une paudarika wangu inini asi kana wamanikidzira kuda kuuya uhwera haushayikana wakakura kwaari
mabasa yake haazi kwanisa kuzoyaita anozoti apa ndatsika pakashata pane zvimwe zvamuda here kuti vazukuru especially vari kunze kwenyika vanzwisise mashandiro amunoita zvikuru sei kushanda nenhare uku mavideo call zvipo ndezvokuti vokunze kazhinji kacho vanongoona mumafoni nomumatv sematora kwatikuita ikoko so tiri kusai media vakaenda pafoni vanoita se vanoona kuti sekuru Kadzuramira kubatsira zvakadai so vanofona vakafana totaura nawo kuti aiwa izvo zvita se tinobatsirana nawo ndizvo kuti matare anogona kuitwa parumbozha runhare muchiita video call ndizvo chaizvo tinogona kutaura nawo pafoni tichiita video call vachiona sekuru vacho ari mudare mavo vachibatsirana nawo tichivatumira mishonga yacho tinokunotumwa mishonga anotumira kumabhazi anotumira kundege ichisvika vachibatsira mishonga yacho vachipora zvichitoita saizvozvo tichipedzisa nhau yedu ine kwandiri kana kunze kwenguka pane zvimwe zvamunenge muchida kutaura kovaya vanonzi vakasungwa midzimu yavo ivavawo pane kusungwa kune pakasiyana siyana kazhinji kusungwa nemunhu mupenyu kunotora nguva zvinacho zvida kuzvinzwisisa kana pakushandisa mishonga iyi kana wapuwa mushonga kuti inoshandisa mushonga ita nemo kuti uzati mishonga ita se iri kushanda mune zvakanaka akati mushonga waenda unogeza iwe enda unogeza zvishuwa mushonga uyo usaite kuve kana 3 days ita 3 days akati mushonga uinanesa papiro otsamira zvaunorota wonduudza isa papiro zveshuwa kwete kuti nhasi waisa mangwana wobvisa wakumura mashitsi mushonga wadonha pasi chichisese unopesa kuti zvinhu zvacho hazvisi kushanda izvi iwe hauna kuita nemo zvakakudza sekuru saka zvimwe zvikuita ndezvokuti kana uchiti waenda kuna sekuru wapuwa mushonga nyatsa kubvunzisisa unyatsa kubatisisa kuti apa mwati kudii apa totise kana une fona wabvunza wakabata mushonga yako mushonga namba 1 wakamira se namba 2 wakamira se kuti rapafoita se tichiudzana kuti zvakamira zvakadai so tobatsirana mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru venyu ndeyekuti mashoko angu pedzisira pane zvatasiya here mashoko apedzisira ndekuti vazukuru ndadzoka pabasa nesimba nezvimwe zvanga musingazive nezvimwe zvanga musingawani nevakatambudzira kufamba mativi mana vese vachitadza kushandirwa mune zvakanaka uyai vazukuru ndikubatsirei zvisinei kuti chaaifambira ndechipi ngavarove runhare ndizvo chairo makafona tobata mobvunza kuti sekuru zvinhu zvakamira sei tokubatsirai zvakamira zvakati musatye nyaya yemari kuti zvinhu zvakadai zvinhu zvakaoma tinobatsirana mari munobhadhara ndakakushandirai nekwati ashwati apa ndakushandira zveshuwa mari yangu unoya nayo tinobatsirana muzukuru tinotenda zvikuru kwazvo ndivo sekuru Kadzuramira vatachikurukura nhasi uno navo tiri mudare ravo kufidelity ibvai mazuva kuti vanogara kufidelity vamwe vanhu vaakubuda mazuva ano vachingoti ndiniwo sekuru Kadzuramira nokuti vanhu vari kuti kana kuona munhu anogona basa vanobva vatora zita rake robva vaisa nhamba imwe yekusouth africa neyake yemunomo tinokumbirisa kuna vanhu vari kunze kwenyika kuti kunyange imo munomo ita video call uone kuti ndivo here sekuru Kadzuramira varipo here asi panguva yavanenge vari mumatarewo nokuti vamwe vanozoti avadaire foni zvakafanana naipo pana tiri kuita interview ukafona ingadairike sei haidairike unoda kungoone patience kana kusiya message yekuti sekuru ndabvedza kukufonerai asi ndatadza kukubatai pavanozenge vafree vanozokwanisa kunge vachikubatsirai nhamba dzavo ndo dzataisa pascreen kubva pekutanga patatanga program ino kuti muvafonere pane zvimwe zvavanobatsira zvatisina kukwanisa kukurukura muprogramu ino nokuda kwenguva saka chakanyanya kukosha mugore rina 2025 reka kungogara uchifungidzira iwewe imbofona utanga kuitirwa dare rako iroro uri South Africa pafoni ipapo uitirwa dare rako uri ku-UK pafoni ipapo uitirwa dare rako uri ku-America pafoni ipapo mumbonzwa kuti vangazvitadza here nokuti vataura vega kuti vakatenderera vakapoterera zvikasaita imbouyai kuno kwasekuru Kadzuramira zvinokufambirai ini zita ndonzi Sylvester tapfumanai simbi yebasa tiri pano paSly Media TV tinokutendai nesapoti yamunotipa pazvirongwa zvese zvepano paSly Media TV nchitendera kukundai chitate akabata kamera pano pabasa ratiri kufambira nhasi uno muchirongwa akatidzifambire kwari zvinezvi ndinoti chisarai bye vazukuru mosara zvakanaka tinotenda